Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba nofumura noitama. Timu yangu ndepi mukuita se ikatadzoka zvakare zviri kupisa na skimba yavo zviri kupisa kachope timu yangu. Pasati pena pale zviri kupisa vanzichi mungu bayo bacha subscribe so that amsale pale zvese zvinenge zviri kupisa pasore Gondo TV na skimba nditi. Chino pina mnyedi ana stombo chakachamboenda nyaya iri kufadza kunyanya kuma Sibu Evans iyo yani inonzi Pinotech inotengesa mafoni amuri kuona pa screen penyu. Pinotech ndezvo kuti Sibu Evans mukwanisa kutora mafoni aya on 00 deposit and mulogdori muno manzi just apply online then vanobva ngokuigira pajeni pako pa door chepo nongonokerwa pamba achisvika. Saka unoda foni yako namba nozokuda pa screen pako apa ongowabata vanokusvikira pamba. Contact 0839 788 70. Locate their store on Beverly Court Arcade, corner 4th Street and Nelson Mandela. Shop number 12A. Pinotech. Zvifambira mberi nyaya yedu kunyaya yapisa mastreets abeva ruramba achitendera mberi nekutuka vanhu. Pane post yakamboiswa nehanzvadzi yaGinimbi inonzi Yoneli yakadongure. Iyi post mushure mekunge Beva angaenda kune vana chikora kuchakaona vachambira madhanza aya asina kukwana aya. Then hanzvadzi yaGinimbi yanoposta kuti chii changochiitira kune vana shame on you. Izvo zvinhu zvakaitika 2016 but zvisinei 4 years later Beva azopindura azindo kutatisa kudya mari yemovie but zvisinei mascreenshot ndamuri kuona pa screen penyu apa necomment yazoiswa na Bevu after 4 years paitwa izvizvi zvisinei chingofambira nyaya chupe zviri kupisa na Simbo zvinopinda munyaya iyo yachatunga na Revenge mushure mange Revenge angazvisa video achidhisa iye chatunga sotanzi kuti baba wachatunga was a hero iye is a zero but zvisinei chatunga pazopinda skanzai wamfana ngubva wakadhisa wingidie makomenti yako achanakidze wapera uya yo ndokupa mari inogona kuchengeta for the next 5 years but zvisinei chatanga kuratidza video ya Revenge achidhisa pascreen penyu ndiyo screenshot inenge chizobudawo yachatunga chisa reply yake. So tell me, what's your take on Chatunga's tweet earlier on today? Chatunga, his father was a hero, but he is a zero. He has done nothing. So are you going to apologize to Fadzayi Mahere? I came out of the sec, labda msaka, but I'm not going to apologize. It was just a question. Musara mchizwa songo kuva kuna Mr. Ozzy songo irunzi iyo mukufanda kunge muchisenda ma videos yenyu muchitamba songo mwesa panamba zikuda pa screen penyu apa une mukana wekuzongo winoka 1000 RTGS ako wakadiba uri pa jeni zvisinei sangana muchikambochinochera zviri kupisa na Skimbo. Keep on subscribing. Yo, it's Mr. Ozzy. Big up to Bantu Black. Yo, yeah. Oh my gosh, you're the star, rolling with the genda pinda muba. You got my eyes, iwe mwana. Power tamba ndavenda dzunga ira. You got my bread, wandipedzera. Got the money, yeah, wanditorera. Pakutamba iwe ahumbo pera. One bad ass, take the floor. No, ditambire no, diwanire. No, ditambire baby diwanire. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba nofumura noitama.